akatsvakirwa nzvimbo iyoyo eni vesera bota yebhuru vafovhesi ropa renzombe nerembudzi atokogone kubvisa arigone kubvisa zvivi paivhesi asi pakusika kwake kwanyika unoti chibayiro nechipo makazviramba asi makandigadzirira muviri hamuna kuda zvibayiro zvinopiswa nezvibayiro zvezvivi zvese zviya zvemundunemafiru neikanda tarirai ndauya pakuti yakapetwa pakanyorwa zvangu kuti ndiite kuda kwenyu imi Mwari. Zvako ndechipiri zvakanaka waitako ndandinaye ndichingotaura ngokuti amine dzanga anozuwa nje ndakamboti rimwe zuva umwe mukadzi waitaura wainzi ndi-CEO weimwe organization inobata nyika dzose kusanganisawo neZimbabwe, South Africa, Zambia, kupi asi iye kunyika kwake kuri kusiya. Mukadzi iye zvaakanga achitaura aiti aisimbise basa remadzimai echiti vakadzi isusu takafana nokuti panzi murume ukafirwa chinodei wanga wakura zvakadii zvingapesi vanhu vongoti vape mvura yekugeza vawachirei hembe vaitirei zvakati munorarama muchidaro mazuva mashoma zvekwenguva shoma vonzi vatsvagirei ruvara idzi sezvakaitawo Mwari nepakutanga wasikaadza mwakaona adza musina mufaro pakumuti regai ndimusikire shamwari yakamufanira asi mukadzi panzi nyange dei ukafirwa munyoriwo vepauri waitaura zvaninikiba kwai mukadzi nyange ukafirwa uine mwana umwe ukade kushingirira kuti ndinogara nechengete mwana wangu unobva achengeta mwana uyo otokura pamwe kana kuroora kana kuroorwa wotoroorwa wotochengeta mai vakwe saka nokudaro mukadzi iyo waitaura uchiti vana mai weye ndinokushingisai nokuti ndinoziva kuti imi makakwana chero muri vega saka neniwo nhasi ndinoti rugare rakakwana. Inoona iwose mambo Jesu wauya uriya wakafana mambo Jesu wauya uri wakafana pakati pedu kudarika zvakazvamboitwa zvese mambo Jesu wakauya uri wakafana kudarika sungano dzese dzimwe dzakazvamboitwa nhoroondo dzose noungwaru hwaMwari hwakanga aita hwese hakuna kunge hwakakwanisa kugadzirisa munhu saka Mwari wakazotuma mwanakomana wakwe saka shoko roti mupostori Pauro dei sungano yekare yakanga isina chayaipomerwa sungano tsai ingadai isina kuwanirwe nzvimbo saka sungano tsai yakawanirwe nzvimbo nokuda kwechakashorwa chakaonekwa chisina kukwana chisakakwana chabviswa umwewo chida chisakakwana ichocho ndochendinongoda bedzi nongoda chisakakwana izvo chinodiwa panapa shoko rarekitwa nomudziso inotsike tsoka dzakwe unodekedzwa kugadzurudze chisakakwanisa vanhu chiya kuti chakakona kuti vanhu vakwaniswe ndicho haisi mhosva yachakanga chaiswa asi mhosva yevanhu ino rurimi rwakwe ndo rwuchiita sokuti ndoda chisakakwana handichadi chakakwana chinonzi yes please rurimi rwunobata urwu sorry wati uri kubata rakashata ribvise handina kudaro rurimi rwunoshandiko kutsveta asi nyaya yatinayo panapa ndeyekuti mukwanisi ndimambo Jesu saka zvakati nguva yakapfuura zvasakakwana zvaiuya zvichiti matsiru opiswa mbudzi dzichibayiwa njiva dzichidii zvese zvichinzi zvigadzirise munhu kutsvaka kuti zviise munhu mutsvene asi hazvina chazvakagona. Jesu kwakuuya uriye wakafana woti nhasi uno vanhu vanoda kumira muna Jesu kana vakamira ichigedegeda ichifunga fungo kudazvo kutorarama mukosapana ameino kuti kudo kuti Mwari uzotuma zviyani ine isusu nenguva ino hatina chimwe chetinotarisa kuti kuchatumwa zvoumwe munhu kuchatumwa unozouya ukadii nokuti pakupedzisira wakati regai nditume mwanakomana wangu pachake rugare kwamuri takaisirwa wakakwana pamberi pedu tinosa vanhu vakaisirwa wakakwana iyo toda kuti muteere titeedzere zvaanoreva wakakwana wati sungano yekare zvese zvakaitwa kare nezvanga zvisina chazvaipomerwa chai ingadai isina kuwanirwe nzvimbo ino yakawanirwe nzvimbo kuti vanhu vararame meiri imomo